Ah, ndaneta nekudya magwavha everyday baba. Ndakudawo nyama, kudya zvinhu zvine salt. Sauti? Baba, kana muchida kutodya zvine sauti ka, motodya mango mbishi dzandinodya ndichisa sauti. Ha, jirafu, ha, tafamba taneta. Nzara, nzara. Baba Mandebvu, kwecho chicho chinenge chibox chefodya icho. Ah, ah, imari kai. But mira, kuti pane munhu aidonhedza, uro takateiwa apa. Asi mapurengera kana zvinhu zvekurasirirwa izvi. Oh, kuteiwa nani baba? Tatopiwa mari apa. Ndononzi kusangana nemari kwacho ikoko. Ii, ngatimire kunhonga, ngatimire. Izvi zvinoda sauti yemagodo izvi. Jirafu, zvinhu zvekunhonga zvagara zvine mhepo izvi. Ah, mhepo yechiko, hapana mhepo apa. Mhepo pamari. Wazora sauti yemagodo here pauya kuno? Indakanganwa. Saka mutya here kutora mari iyo? Right, zvandakuita jirafu ka, rega ndimhanye padheni kunotora sauti yemagodo aya. Because mari tikuida zveshuwa. Right, saka iwe usara wakachengetedza posto ka. Ah, manje zvamuda kuenda ko pakasvika vanhu. Ndoita sei manje? Apa ndiye ndasara ndega. But haa uri right manje. Kuzona ndasvika kumboko. But takaimhanyira manje takanhonga shoko upenga. Chii chiri nane kupenga oro kutambura nenhamo? Ah, baba, saka mundisabate mari, tisanhonge mari. Ah, but uri right yo. Asi na dumbu rangu nelife yangu yandasiya kumba uko. Ah, ndoiri kundiudza kuti nhonga mari, tikavhe nhamo. Okay, jirafu, saka tanga tona, tanga kunhonga. Ita move, ita move. Yes. Right, iwe mari, dzikama handiti. Tauda kukubvisa pano musango. E mudhara Keshi, tinzwirewo tsitsi. Tauda kumbokubvisai panapa mumasango umu. Tikuisei mumashopu umu, mudhorobha umu. Musangane nehama dzenyu. Saka please, usatitiro dzungu, usatitiro mamhepo. Ehe, jirafu, jirafu. Iyo, iyo. Yo, iwe Keshmira, iyo, yo. Tete Kodzi, again here. Mr. American, mirai kani, Mr. American. Takumaisa chete, takumaisa chete. Tokuteerai, oh, Mr. American. Baba Mandebvu achikoro, Baba Mandebvu abirwa, Baba Mandebvu achikoro, Baba Mandebvu abirwa. Ndakabirwa kutsenga, ey, ndakachema mawe.